musaro Kristu ti onze komosha werudo rorwenyu Kristu ti onze komosha werudo rorwenyu. Ngatinamate. Baba wokudenga, tinotenda nemusha wamakatigadzirira usina zvinetswa zvapanyika pano. Tinotendawo nekarongero kamakaita kuti tigadzirwe neshoko, tikwanisirwe musha iwoyo. Taakuzarura shoko renyu mangwananani. Tinokumbirawo Mweya Mutsvene atibetsere, mirai nemi mududzire zvinhu izvi, tese pamwe chete nevakateerera tivandudzwe, tisimbiswe patariro nokuda kwaJesu. Amen. Musoro wenyaya mangwananani, ndiani achagona kumira? Ndiani achagona kumira? Toda kunotangira nyaya yedu kubhuku razvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa, fokasi yaro kubva pachapter 1 kunosvika pekupedzisira rinenge rakananga panguva iri pakati pekukwira kwakaita Jesu kudenga after amuka, after rufu rwepaKalvari, kusvikira paachadzoka pakurira kwehwamanda kuzotitora kuenda kumusha. Saka periodi yese iyoyo nekureba kwayakaita, mubhuku razvakazarurwa munondoiwana yakamurwa yaiswa muzvidimbu zvenguva zvinokwana 7. Saka paperiodi imwe neimwe tinenge tichiudzwa zvakaitikapo. But bhuku razvakazarurwa kana muchiridzidza, marongero aMwari ndeyekuti nyaya dzinobatika nekudzokorodzwa. Saka muchaona kuti rinoramba richingodzokorodza nyaya dzacho, dzichingodzokorodzwa kuti zvibatike zvirege kukanganikwa. Saka muchaona kuti zvikamu zvenguva izvi zvinotaurwa zvakare zvichidzokorodzwa, asi kuchishandiswa zvinenge zvirahwe kana kuti madimikira, iri mifananidzo. Pekutanga munonzwa pachinzi tsamba kukereke nomwe. Haasi madenominations 7 ari kutaurwa panapa, asi kuti inguva, maperiods 7 anowanikwa munhoroondo yechechi pakapfuura napo kereke kubva pakaenda Jesu kusvikira paanodzoka. Nyaya imwe chete yakudzokorodzwa munonowana yakutaurwa ichinzi kuzarurwa kwezvisimbiso 5. Zviri zvikamu zvakare zvenhoroondo yechitenderi kubva pakaenda Jesu kusvika paanodzoka. Mukati fambe zvikamu zvimwe chete izvozvo zvinonodzokorodzwa zvakutaurwa sekuridzwa kwehwamanda nomwe. Hwamanda, matrumpets, dzairidzwa kudaidzira hondo. Apa inyaya dzezvematongerwo enyika nehondo dzairwiwa muperiodi iyoyi.
dzichibvisa nekugadza umambo hwaiteverana huine zvahwaikonzeresa munyaya dzekunamata, huine zvahwaikonzeresa kuitika kuchechi. Ndo panopinda hondo dzakakonzera kuparara kweRoman Empire, nekuti Jesu paakafa paKalvari, hurumende yaitonga ndeyeRome, ndo umambo hwakasara. Pane chimwe chinhu chatofanira kucherechedza kana tichidzidza bhuku rakazarurwa neraDhanieri. Muprofiti paanoratidzwa mumuono, anoratidzwa zvinozoitika kubva munguva yaari kurarama iye zvichienda mberi. Johani panapa paari kuratidzwa, muchaona kuti umambo hwaiteverana pamusoro penyika huya hwokupuhwa kuna Nebhukadhineza nekuna iye Dhanieri, kutangira paBhabhironi, Middle Persia, Greece. Ihwo utatu ihwo hwanga hwatopfuura pakauya John the Revelator. Iye akararama munguva yeRoman Empire. Saka paanoratidzwa, anoratidzwa hondo, kubisiwa kweumambo nekugadzwa kweumwe zvichibva paRoman Empire kuenda mberi. Ndo panoratidzwa Johani kusvikira panozodzoka Jesu Kristu. Ndo matarisiro atinofanira kuita bhuku razvakazarurwa. Zvikamu zvenguva 7, tsamba kukereke 9, kuzarurwa kwezvisimbiso 9, kuridzwa kwehwamanda 9. Ndoda kuti tikaenda pana chapter 6 yazvakazarurwa, mukanobva nayo pavhesi ya12 muchienda kwainoperera, paakutaurwa nezvekuvhurwa kwechisimbiso chechitanhatu chechi6, kureva kuti nyaya dzaakutaurwa panapa pazvikamu zvenguva kubva pakaenda Jesu kusvika paanodzoka tapedza 6. Ichi ndo chechi6. Saka Johani ari kutiratidza zvaakaoneswa zvinoitika pachikamu ichochi. Patinongonosvika muchikamu chechi7, Jesu anobva auya. Ndoda kuverengerai zvakazarurwa 6 vhesi ya12. Zvino ndakaona pakuzarura kwake chisimbiso chechitanhatu, tarira kwakanga kuino kudengenyeka kwenyika kukuru, zuva rikasviba segudza remvere, mwedzi wose ukaita seropa, nenyeredzi dzedenga dzikawira pasi somuonde unozunza maganga awo kana uchizununguswa nomututu mukuru. Iyi takamboikurukurai mune chimwe chidzidzo chatakaita. Panoratidzwa the last 3 signs, Jesu achibva auya: kusviba kwezuva, kuramba kuvheneka kwemwedzi, nekudonha kwenyeredzi. Izvi zvakatoitika, zuva nemwedzi zvakaitika same day, muna 1780, 19 May. Kudonha kwenyeredzi 13 November 1833. Tanga tatova mu 6th segment of time tichiteera nhoroondo iyi. Chinzwai pavhesi 14. Denga rikabva sebhuku kana ichipetwa, namakomo ose nezvivi zvose zvakabviswa panzvimbo dzazvo, namadzimambo enyika navakuru navatungamiri vehondo navafumi navane simba nevaranda vose nevakasununguka vose vakandovanda mumapako nomumabwe amakomo. Vakati kumakomo nokumabwe, tiwirei mutivige pameso aiye unogara pachigaro choushe napakutsamwa kwegwayana. Nokuti zuva guru rokutsamwa kwaro rasvika,
ndianiko unogona kumira? Saka zviratidzo izvi zvaoneswa kubva pavhesi 14 muchapita 6 yazvakazarurwa. Jesu anobva aonekwa achiuya. Panotiza madzimambo nevanhu vairemekedzwa, vapfumi, varombo, varanda nevakasiyana siyana. Vanhu ava vanga vasina kugadzirira mukurarama kwavo, vanga vasina ukama naJesu. Saka vari kutiza glori inomuperekedza, inouya yakaputira. Nekuti paanenge achiuya, glori yake inosanganisira mheni nemabhanan'ana nekudengenyeka kukuru inenge iri mitsindo yengirozi dzinomuperekedza. Nekuti ngirozi painofamba yakapfeka glori yokudenga. Kana mukanodzidza pana Matthew 28 payakauya yakapfeka uniform, pakaita mheni, pakaita mabhanan'ana, pakaita kudengenyeka, iri wani chete, zvakadonhedza masoja eRoma akanga akamira akarinda kumakuva. Saka paanozouya, anouya nengirozi dzese, hakuna inosara iri kudenga. Imwe neimwe pairi paine mheni nemabhanan'ana, imwe neimwe mutsindo wayo iri yega uchikonzera kudengenyeka. Saka panenge paine glori inotyisa inenge yakaputira, yakakomberedza Jesu. Ndosaka varume vatiza apa vasiya vabvunza kuti ndiani anogona kumira, nokuti panenge pasina kujairika. Mukachinda pachapter 8 yazvakazarurwa vhesi 1 inoti, wakati azarura chisimbiso chechinomwe, kunyarara kukavapo kudenga kunenge sehafu yenguva. Panozarurwa chisimbiso chechinomwe, Kristu anobva auya. Saka runyararo rwakaoneka mudenga ruri kukonzerwa nei? Imo muchapter 4 nechapter 5 muchinzi kudenga kunongogara kuine kuimbira nekudaidzira, mutsvene, mutsvene. Ngirozi namakerubhi zvinoswerera kurumbidza nekuimbira Mwari. Saka apa panozoonekwa mane runyararo zviri kukonzera, vanoti ngirozi dzese namakerubhi vanenge vabuda, dzinobuda dzichieskota Jesu kuzotora vatsvene. Ndo zvinorehwa nesilence mudenga. Saka pakati pechisimbiso chechi6 nechechi7 pane zviri kuitika ipapo. Jesu asati auya ndo zvatoda kuti titarise, nekuti ndo nguva yatiri kurarama iyesu ariko nhasi. Nekuti zviratidzo zvepazuva, zvepamwedzi nenyeredzi zvakaitika, kureva kuti pazvakaitika kuna ana 1780 1833 takabva tapinda muchikamu chechi6 chenguva. Saka chikamu chechi7 kuuya kwaJesu. Saka isisu tiri kurarama between the 6th and the 7th seal. Muri kufamba nenere? Saka pakuteera nhoroondo yenguva kuna zvakazarurwa, zivai kuti isisu tiri kunamata tiri panguva yechi6. Painongopera Jesu anobva aburuka ouya kuzotitora kuenda kudenga. Chinzwai zvinoitika mupiriyodhi inoyi panyika nokudenga. Zvakazarurwa 7 vhesi ya2 na3. Ipapo ndakaona mumwe mutumwa achikwira achibva kumabvazuva, aine chisimbiso chaMwari mupenyu. Akadana nenzwi guru kuvatumwa vana vaya vakanga vapiwa simba kuti vatadzire nyika negungwa achiti,
musatadzira nyika kana gungwa kana miti kusvikira taisa chisimbiso pahuma dzevaranda vaMwari. Mutumwa uyu ari kuti mirai timboisa chisimbiso pahuma dzevaranda vaMwari. Zvinorevei? Ndiko kugadzira vanozogona kumira panouya Jesu. Chisimbiso ichi imaki yeruponeso, kutomakirwa kuenda kudenga. Muri kufamba nenere? Saka vari kunzi mirai ava ndivo vatumwa vapiwa simba rekurova nyika zvekuioneka. Noziva zvakaitika paIjipita, vaIsraeri vakuda kunobuda. Ijipiti yakarohwa zvakasimba kuirovera kuoneka vana vaMwari vasati vabuda. Saka chiitiko ichocho chichadzokororeka pachaonekwa nyika inoi, nekuti chichawanda towadzi kunoguma huipi. Saka Jesu asati auya kuzotora vatsvene vake, nyika inoi ichamborohwa zvekungoratidza chidimbu chehasha dzaMwari. Saka vekurova vacho vatobata zvamboko zvavo, asi vari kunzi mirai kurova, nekuti pane vanofanira kuiswa maki kuti vagonzvengwa nezvamboko zvenyu. Pairohwa Ijipita, kuGosheni kwanga kusingaburukire zviwepu zvaMwari. Kwaive nevaIsraeri kwanga kusingaburukire shamu dzaMwari. Saka pamazuva ekupedzisira Jesu asati auya, pane zvichaitika, asi pane vanofanira kunzvengeswa, ndo vanenge vaine ukama naJesu. Saka zvanzi mirai, tinoda kumboisa maki, toda kuisa chisimbiso pavanhu vachanzvenga shamu idzodzidzi, vachazotorwa vachienda kudenga. Pfungwa iyoyi yakaratidzwa zvakare kuna Ezekiel. Mukaenda pachapter 9 yaEzekiel, vhesi ya4, Jehovha akati kwaari, pfuura napakati peguta napakati peJerusaremu, uise chiratidzo pahuma dzavanhu vanogomera nekuchema pamusoro pezvinonyangadza zvose zvinoitika mukati maro. Asi kuna vamwe akati, ini ndichizvingwa, pfuurai nomuguta muchimutevera, muuraye, ziso renyu ngarirege kupembedza, musave netsitsi, urayai vose vatana nemajaya nemhandara, nevanana navakadzi, asi regai kuswedera kuno mumwe ane chiratidzo. Mutangire panzvimbo yangu tsvene. Ipapo vakatanga nevatana vakanga vari pamberi peimba. Ezekiel anoratidzwa vanozomira. Pabvunzo ndivanani vachagona kumira? Kunomira vanenge vakaiswa maki, vachaiswa chisimbiso, vachaiswa chiratidzo. Kana vatsaurwa, kuparadza kwozotera. Hanzi tangirai pasanctuary. Saka kuisiwa kwechiratidzo chaMwari, kumakwa kwevachaponeswa, kunototangira muchechi yaMwari, nekuti muchechi variko vachasvotorwa naJesu kuenda kudenga. Unogona kuona kwamugere kana kuti pachechi pamunopindira sekunge makangozara vatadzi,
asi idi riripo nderekuti vekuenda kudenga varimo. Saka ivavo vanofanira kutanga vamakwa, vaiswa maki yokudenga. Kana vaisiwa maki, ivavo vanogona kuzokumbana naJesu vakuenda kudenga. Saka basa rekuisa chisimbiso, rekuisa maki iri, ibasa riri kuitwa naMweya Mutsvene nevatumwa. Kutsaura, Ezekiel ati, vanogomera nekuchema nezvakaipa zviri kuitika mavagere. Mweya Mutsvene ndiye anotsaura. Saka kune vanhu, makambona here kuti kune vamwe vanhu vanoti kana paine zvakaipa zviri kuitika vanoti ndindega ndadii. Makambonzwa vanhu vane pfungwa iyo kuti inini ndindega ndadii. Vamwe vari kungozviita wani. Kune vamwe vasingajoine vazhinji pakuita zvakashata, vanotorwadziwa, vanochema, vanogomera kana chakashata chichiitika. Maiziva here kuti kana zvitema zvikaitiwa muchechi, kune vamwe vanoti vadzokera kumba vanorara vachichema usiku nekuda kwezvitema zviri muchechi. Kune vanhu vanogomera nekuda kwezvakashata zviri kuitika munharaunda kana kuti zviri kuitika munyika. Saka vakadaro ivavo denga rinonanganidza. Mweya Mutsvene kana achiita basa rake, chimwe chinhu chinoshandiswa naMwari kutsaura nekuisa maki ishoko. Rinodzidziswa vanhu kuti vazive zvinodiwa naMwari nezvaasingadi. Shoko ndo rinoisa pachena. Kana vanhu vadzidzisiwa zvinodiwa naMwari, munhu anenge akunyatsoziva kuti ichi hachidiwe ichi. Saka kune vanoti kana vadzidza voshingaira kuita zviri kunzi naMwari zviitwe. Saka shoko rinobatsira. Ndoda kuverenga, muchinoverenga mubhuku Great Controversy papeji 425. And those who are living upon the earth, when the intercession of Christ shall cease in the sanctuary above, are to stand in the sight of a holy God without a mediator. Vanenge vari vapenyu panondogumira period ye60 seal, nguva iyi Jesu ari musanctuary, muholy of holies, makapinda 1844. Because munguva ye60 seal ndo makapinda Jesu paimba tsvene tsvene kudenga kuti rutongo rutange. Panopera rutongo, Jesu anenge achaisa basa rake rekumiririra nekureverera vanhu pamberi paMwari. Saka vanhu vachasara vakamira pamberi paMwari pasina murevereri. Ndo zviri kutaurwa panapa. Their robes must be spotless. Their characters must be purified from sin by the blood of sprinkling. Saka vachamira panguva iyoyi vanofanira kusara vasisina chipomerwa. Pane nguva yekuti tinoputsika tichimuka. Panguva iyoyi hapana anenge achafanira kuputsika. Munhu zvekuputsika nekumuka inenge yave history. Vanhu vanenge vagadzirisa unhu hwavo naMwari. Utsvene hunenge hwazara
muvanhu vachibatsirwa namweya mutsvene. Saka nguva ino yatiri inguva yepurification of characters, inguva yekukumbira mweya mutsvene kuti ndibatsire ivo ndiri kunetseka pane chichi nechocho. Mweya mutsvene obatsira. Nguva yatiri hanzi through the grace of God and their own diligent effort they must be conquerors in the battle with evil. Vachibatsirwa nenyasha dzaMwari, vanhu vanofanira kukunda chitema. Munenere sangano dzvene raMwari, chitema chinofanira kukundwa nevanoenda kudenga, kwete chitema chababa wepa next door. Chitema chako iwewe, munhu mumwe nemumwe ari nhengo yesangano achaenda kudenga. Panosvika nguva iyi kuti mutsa wapfigwa, anofanira kunge akakunda chitema cherudzi rwese. Chinhu chakajairika vanhu kutsanyira maprojects, kutsanyira kupasa, kutsanyira varwere kuti vapone, asi kune vashoma vanotsanyira kukunda chitema. Munguva yepurification kunamata nekutsanya kuchawanda pavana vaMwari, kutsanyira victory over sin. Munhu achitsanya kuti Mwari, ndaita makore ndiri muchitema ichi, ndisunungureiwo kubva machiri. Munhu opinda paprogramu yeprayer and fasting achinamatira nekutsanya kuti azadzwe nemweya mutsvene. Nekuti kana mweya mutsvene uchigara mumunhu, munhu haazorambi achiita zvivi. Ukaona uchiramba uchingodzokorodza chitema, uchidzokorodza chitema, isaini yekuti sanctification haisani yasvika pachiyero muupenyu hwako. While the investigative judgment is going forward in heaven, while the sins of the penitent believers are being removed from the sanctuary, there is to be a special work of purification, of putting away of sin among God's people upon the earth. Jesu paari muimba yekureverera muhall of holies kudenga, achiita basa raitwa nemuprista mukuru rekutora zvitema kuti ozonozviisa pana Satani aimirirwa naAzazeri. Pano pasi panofanira kunge paine basa repurification. Munhu mumwe nemumwe achiti tenzi, makaita henyu, makandiisira pachena kuti kune musha watichazogara nekusingaperi. Asi musha iwoyo haupindwe nechitema sekuimba kwataita. Ndinokumbira Mwari mundibatsire, mundishambidze ndive wakanaka, ndive wakachena. Zviri possible. Unonzwa wamavhuna nhai pastor, zviri possible here kurarama usingatadze. Zviri possible, ndo zvakafira Jesu paKalvari. Saka munguva ino yatitori ndo chinhu chinofanira kunamatirwa pamapriorities ekunamatira. Isaipa number 1 kunamatira utsvene nekururama. Tive vanhu vasina chavanopomerwa zvekuti chero iwe wakagara zvikanzi Jesu ari kuuya, pamwoyo pako unofanira kuti haleluya, uyai mutitore tiende kumusha. Uchinzwa wakagutsikana kuti ari kuuya kuzotitora. Kana uchitaura haikuna kungoti Jesu ari kuuyayo, ari kuuya kuzotitora iwewe nevamwe vese vatsvene vakakundiswa.
when this work shall have been accomplished, the followers of Christ will be ready for his appearing. Kana basa irori rapera iri rekunatswa kwevatsvene panyika, chechi inenge yaredi. Then the church which our Lord at his coming is to receive himself will be a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing. Church inosara yave tsvene pasisina chipomerwa. Munenderana wamwari. Vakomana nevasikana, namatirai kuva vatsvene, munamatire kukunda zvitema zvendudzi dzese. Vana baba naana amai, nguva yatiri inguva yekuchemera kutadza. Ende Mwari anonzwa minamate. Rimwe gore tiri panyauni pacamp meeting, musi weTuesday, tichipedza divine service, ndakadedzwa nevamwe ambuya ndichipfuura nepamberi pavo. Zvikanzi uya mwanangu ndinamatirewo. Kubva musi watatanga ndiri kungonzwa hope muservice. Zvikanzi ndichanamata iwe ugopedzisa. Vakafugama mbuya ivavo vakanamata vachiombera. Naichangamire nekuoma kwazvaa zvakaita undiuye kuno, wondodza makarwa kuti ndipinde mubhazi ndisvike pano, kuya kuzorara here naitenzi, ndapota mutsvene wokudenga, ndapota ndisunungurewo. Ndobva ndavanamatira. Takazoona na Friday, zvikanzi kubva ipo paya hazvina kana futi kuzombodzoka. Saka vana vaMwari munofanira kuti kana maenda pari kugadzirwa vanoenda kudenga, muve serious napo. Vamwe vanopotsa vatitadza kuuya kukembi nekuti zvekunodya hazvisi kukwana. Pakembi ndopamwe pacho pamunofanira kupota muchijamba mamwe mameals, nekuti mudumbu mukarerukirwa pfungwa dzinojekera. Hakunati kana mubva pano pabreakfast unondinya dumbu rozara, wodzokera palunch wonozadza futi, zvekuti chero usina kukotsira wakasvinura asi pfungwa dzine dzakadhakwa dzichigaya chikafu. Zvekuti une wakangofanana kana kutokundwa nevakasara vasina kuuya varambidzwa kumabasa. Nzvimbo nguva dzekuenda kumacamp meeting nedzekuenda panonoitwa minabato pachiparidzwa shoko ndopanondogadzirwa vanoenda kudenga. Mwari anoshandisa shoko kugadzira vanhu. Mapabataka John 10 verse ya 16. Namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuuya nawo. Achanzwa izwi rangu, richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Jesu ari kuti iye kune vamwe vana vaMwari vasati vapinda mukereke inoyi, asi kwavari ikoko kana pachiitwa zvitema nezvakashata vanogomera nekuchema, vanorwadziwa nekuitika kwezvakashata. Saka Jesu ari kuti iye vachanzwa kudaidza kwangu vouya muchechi. Pakupedzisirisa hatizorambi tiine machechi akawanda. Mukaenda una zvakazarurwa 18, munonzwa kuti pakaita mutumwa akaburuka, chiedza chake chikavhenekera pasi rese. Hanzi ndobva ndanzwa rimwe izwi riri kudenga richiti budai mariri kudedza vanhu kubva muBhabhironi. Isimu ngirozi iyoyi inomiririra sangano raMwari richidaidza vanhu kubva muBhabhironi neshoko rengirozi nhatu. Saka chechi yaMwari inokokorodza vana vaMwari vachiri mumachechi asani orarama neshoko raMwari. Saka nguva yatiri inoyi, Jesu paari kutireverera, wachema, wasunungurwa pazvitema zvako, uchishingaira kusiya zvakashata, chimwe chinhu chaunonamatira ndechekuti Mwari ndigoneseiwo
kunodaidza vari muBhabhironi kuti vauye, kunodaidza maneighbors edu, hama dzedu neshamwari kushingaira kuti vauye, nekuti pakupedzisira kunongosara kuine maboka maviri bedzi, chechi yaMwari nerimwe gurumwandira revekuraswa. Vekuraswa vanenge vari mumipanda miviri, vasingatonamati zvachese nevanenge vachinamata asi vasina hanya nemirayiro yaMwari. But Amos 9 vhesi ya9 pazvinenge zvichiitika izvi, nokuti tarirai, ndicharayira, ndichapepeta imba yaIsraeri pakati pamarudzi ose sezvinopepetwa zviyo murusero. Kunyangwe zvakadaro tsanga imwe duku duku haingawiri pasi. Panguva imwe chete yatiri, panenge pachidaidzwa vachiri kunze kuti vazotora nzvimbo dzavo mukereke yaMwari, iye anenge achizungura nekupepeta chechi, kuburitsa varamba kugadzirika, vese vanoramba vakaoma, vachiramba kunatswa kuri kuitwa nemweya mutsvene, vachiramba kukonenzvereka pachikristu chavo. Pane nguva yeshaking and sifting muperiodi imwe cheteyo. Saka Mwari anosheka, anosifta, anozungura, anopepeta kuchaita vanobuda muchechi. Haangoburitsi munhu asina kuita, munhu anenge asina kuisa effort yekuti Mwari ndoda kuva mutsvene, ndoda kunatswa, ndinzwirewo urombo, ukachema pamberi paMwari, nyasha dzinoburuka, denga rinokubatsira kuti uinde pautsvene, unotokunda zvakashata zviri possible. Asi kana ukashaya hanya, woramba ungori pawaine gore riya, Mwari vane nzira dzekukusheka, vane nzira dzekukupepeta out of his church. Jesu paanoti be ye perfect, vara rekuti be perfect ivai vakakwana, harireve zvakafanana kwatiri tese. Perfection is a relative term. Mukadyara ndima yenyu chipfumvudza ploti nechibage, gomba rimwe nerimwe makaisa madzinde 2, tsanga 2, pachinomera after 1 week, every gomba rakamera tsuri 2, munoti chimunda chedu chiri perfect. Perfection maiona papi? Pakumera kwacho. Asi mati magocha here? Hamuna kugocha. Mukamira after a couple of weeks, pane kureba kunofanira kunge kwaita madzinde enyu echibaka, nekusvibira kunofanira kuonekwa. Kana izvozvo zvaitika, munoti chimunda chedu chiri perfect. Asi mati magocha here? Aiwa, ndo zvazviriwo paupenyu hwechikristu. Munhu achangopinduka nhasi kuuya muchechi, kudenga kana vakamutarisa vanomuyera nelaiti raagashira. Munenere, dzidziso dzawadzidziswa kudenga ndo dzavanokuyera nadzo. Kana muchiverenga pamwe panoti kune zvimwe zvawaifanira kuziva, ukasaisa effort yekuzviziva iwe uine mikana, kudenga vanokutonga kuti izvozvo wakashaya hanya nazvo. Saka patinenge tichidzidzisiwa, Mwari akasvika panapa takaungana saizvozvi, akangodedza kuti kwana, zvaari kureva kwandiri inini handizvo zvazvinoreva kuna Mairgodzi, nekuti inini ndine chiedza chakawanda neresponsibility yakakura
kudarika chiedza chakasvikira mairgodzi nemusengwa wavainawo pamberi paMwari. Saka Mwari akadedzera takamira tiri tu, ini nemudzimai wangu, akati kwana zvazvinoreva kwandiri nezvazvinoreva kwavari takatosiyana. Mwari akati kwana paungano yese iyi, zvaari kureva kwandiri nezvaari kureva kune umwe ari kubhabhatidzwa nhasi takatosiyana. Ari kuti iwewe tichakuyera nechiedza chawakajekeserwa, tichakuyera. Now A wemeets pa O level ndi A, asi mwana ane A pametsi ku O level namwana ane A kumetsi pa A level icertificate imwe chetere, dzakasiyana. Umwe nemumwe anomhezhewa nelevel yake. Saka chero pakutenda kune vamwe vachiri pa grade 7, kune vamwe vapa O level, kune vamwe vapa A level. Asi Mwari kana achimhezha tose, paanenge achiti kwana, ari kuti iwewe kwana pawakadzidza kusvika. Kana wapasa grade 7 ndopa unoendeswa kuform 1. Saka kana wapasa pachiedza chawakazarurirwa naMwari, anokuzarurira chimwe futi kana uchiri pakati pewapei. Kusvikira musi waunonzi wafa iwewe, ndo unomhezwa nezvawakazarurirwa kusvika musi wekufa. Muri kufamba nenero? Saka Mwari akati kwana. Ipo panapa tiri tese. Kune vamwe ari kuti kachengetero kesabata kumba kwenyu akasiko, chero muri masabata. Kune vamwe ari kuti amusati makwana panyaya dzechegumi, muri kupota muchimbodya tithe. Kune vamwe ari kuti kutithe ya okay, asi pamaofaring yenyu hamusi consistent. Kune vamwe ari kuti kutithe muri right, kumaofaring muri right, kupombwe ya okay, kana kuchiva makakunda, zvese izvozvo chasara kudiet. Ndazva kuti kune kamwe kadyiro kanosarisa vanhu kudenga, kanoita kuti mweya waMwari usuduruke kwauri. Musandibvunze kuti kadyiro kapi. Mwari anenge achiti kanoenderana nechiedza chawakazarurirwa. Saka wakazarurirwa kusvika papi. Kune vamwe vokuti zvakavaitira clear kuti kadyira aka kanorwarisa, but haabve panti pastor ndo muedzo wangu ipapa muedzo pastor. Iye Mwari ari kuti kwana, iwe uri kungoti apa ndo pane muedzo wangu apa. Ndo zvinonamatirwa, zvinotsanyirwa. Musafunga kuti Mwari kana akutora vanhu kuenda kudenga anenge achingoti uyu chingomutora iwo at least akagara makore ari muchechi. Handizvo zvinoitiwa. Tinofanira kurwa nechese chatakaisirwa pachena kuti gadzirisai apa. Mapabataka. Saka vasati vapinda muchechi vanofanira kurwisawo kuti chechi yaMwari i1 inonamata Mwari wekudenga nekutenda muna Jesu, ichichengeta mitemo yaMwari yakakwana yese iri te. Hazvisingori nyore kakungomuka kuti ndakunobhabhatidzwa muchechi, panotori nehondo inotoitika ipapo. Asi wewe kuti ukwane uri kunzi chibhabhatidzwa. Usati hatine chechi yedu, iye ndo yekumba kwenyu, asi Jesu ane yake. Saka iwewe kuti udzi wakwanaka kutora danho rekupinda murubhabhatidzo. Kana wapinda ipapo, Mwari achakuzarura futi chimwe. Oramba achingokuzarurira uchikura, ndo inonzi sanctification. Justification ndeyekuti musi wawatenda kuna Jesu, kudenga vanobva vati wamutsvene. Usina chawambogona kuita, utsvene hwacho hwanyorwa pazita rako huri hwaJesu. Wafanana nemwana azvarwa, panonzi makorokoto, asi anofanira kukura. Kukura kuya kunenge uchibatsirwa nemweya mutsvene.
ndionenge uchikuzarurira itaichi apa gadzirisa apa uchikura zuva rimwe nerimwe. As long as uri mupenyu unenge uchingodzidzisiwa zvitsva naMwari kuti murambe muchikura, urambe uchikura. Ndo inonzi sanctification iyo. Mababata here vana vaMwari. Point yandoda kuti muende makabata. Jesu ari muimba tsvene-tsvene. Tiri kurarama muperiod yechisimbiso chechi 6. Jesu paanongobuda akutouya kuzotitora kuenda kumusha. Iye paari pabasa muimba tsvene-tsvene, Hall of Holies, iwewewo unofanira kuve pabasa rekuchemera kuita mutsvene. Mapabate, kana usati wambotsanyira kuita mutsvene, endai munotanga mabva pano. Zvinotonamatirwa amai kuve mutsvene, zvinototsanyirwa kusiya chitema. Kana uine kaeria kanogara kachikunetsa, katsanyire kaeria ikako kana wabva pano. Mazvibata? Kunemi vari kubhabhatidzwa tinototi makorokoto, majoina timu iri kumakirwa kuenda kumusha naJesu. Saka pinda mazviri asi uchiti Mwari ndibatsirei, handidi kuenda kuchikoro chekudenga chekugumira palevel yepasi-pasi, ndoda kuramba ndichikura kusvikira pamakandimhezhera. Mwari vanozviita izvozvo. Regai titore nguva inoi kukoka vese vari kuda kubhabhatidzwa. Pane vanhu vakawanda vakazvimisira kuti vanoda kubhabhatidzwa. Ndoda kuti zvinezvi mufambe muchiuya kuno kumberi, vese vakazvimisira kuti vanoda kubhabhatidzwa. Kana paine mumwe anga achiri pamupata wokusarudza, iti Mwari ndikundise ndiende mberi nevamwe, nekuti idano towards imwe stage iri pamusoro. Unofanira kukura muchikristo chako, ubve kwawakanga uri uende pane imwe level yeukama naJesu. Saka vese vaya vakazvimisira kuti vanoda kubhabhatidzwa, simukai pamuri ipapo mufambe muchiuya kuno kumberi. Toda kubva tazopinda muservice yebaptism izvozvi sekutaura kwaita vakuru. Saka fambai muchiuya kuno kumberi. Vese vaya vakazvimisira vari kuda kubhabhatidzwa, fambai muchiuya kuno kumberi. Vandinoda kuwedzera kukoka ndeanga asati asarudza, iti Mwari ndibatsireiwo ndinobatana nevamwe pachiitiko ichi. Pane vamwe amai vakandikomborera kune rimwe dunhu ratakamboshanda. Amai ivavo patakasvika tichiita musangano, tichangotanga kusvika, vairatidza kuti Bhaibheri vanoverenga fluent, vairatidza kuti vanonzwisisa kana vhesi rataura. Takaita nguva navo tichidzidza 3 months. Zuva ravakazoti ndakubhabhatidzwa, vakati chindipai nguva fundisi. After 1 month ndanga ndiri treasurer kuchechi kwandaa ndichipinda at provincial level. Saka ndine mari dzevanhu nemabhuku evanhu, hazvigone kuti ndingouya zvine hazvipi picture yakanaka. Saka vakaenda kumusangano weprovince uya, vapedza kupa financial report, vakati ndaakutora mukana unowe vanhu vaMwari. Regai nditaure ndichidaiwo, muarea menyu mukavhurwa chikoro cheprimary, vana vakadzidza kusvika grade 7, chero muchiwirirana sei, chero vanga vachigona sei, hamuvati rambai muri pachikoro chedu, munotovashuvirawo kuti vawane nzvimbo kusekondari. Saka inini ndinoda kutenda makore ese atanamata pamwe chete, asi nekudzidza kwandakaita Bhaibheri raMwari, ndakaona kuti ndandiri palevel yepa grade 7. Ndoda kukutendai, makaita basa rakanaka,
rekundidzidzisa kusvika palevhel iyoyo. Saka yezvino ndautora mukana unoyo kuoneka, ndakwenda panext level nechiedza chandagashira, ndobva vaoneka, ndobva tavabhabhatiza. Nanhasi she is a powerful member yechechi. Saka toda kutenda iyemi vari kuuya, famba yenyu, tiri kuona vamwe vari kufamba vari kuuya, famba yemuye, famba yemuye. Toda kuti tipinde panext level. Mukati umo hakuna here mumwe anoziva kuti pakudzidzisa kwebhaibheri pane pandakasarira pachinamati chandiri mukati macho, panoda kuti uende panext level. Ndimi andiri kutotaura navo. Kana uri kuremerwa nekusimuka wega, kumbira ari pedyo nekuti ndiperekedzewo kwaenda vamwe, muuye muzojoinana nevamwe avo, tipinde pasevhisi yerubhabhatidzo. Kuchina vamwe here ari zero? Famba yenyu vana vaMwari. Ona vamwe vari kufamba vachiuya, famba yenyu, famba yenyu, sikonderai. Ndimi vatiri kutomirira, fambai muchiuya. Kunamata hakudi kuramba uri padanho 1 for 30 years, 40 years. Iye Mwari achikuratidza chimwe chiedza chaanokudzidzisira, anenge achida kuti ubve pauri uende panext level. Mwari ngaukomborerei, Mwari ngaukomborerei. Varipo here vamwe? Famba, usaramba uchikakaladzana nemweya waMwari. Mwari kana achitaura newe ari kutoti pona. Munoziva kuti amai vakaita pamuviri pane kakufara kanoita, asi mukazoona mimba yakunoita 10 months 13 months, vanhu vanenge vakunetseka. Saka kana wakatanga kunamata uri pane chimwe chidanho, haikona kungoramba uripo. Iyo nguva yekumuvha kuenda mberi yakwana, zvinourayisa. Mimba ikasaponewa inouraya mai vakaitakura. Saka iwewe rega kuramba uri kwawakagara uri. Tinotenda nevari kufamba. Mwari ngaakukomborerei. Pachine umwe here?